Hello guys, say I hope you're having a wonderful Thursday. Kumatimana enyika komuri koko tatiti dzoke zvakare. Tapinda munyaya dzedu regai tirangarizane kuti kune concert by Zim Praise, Minister Michael Mahendere, the Unveiled, inenge ichitopa the New Life Church in Bryanston. Ku 4 ways uko vanhu vekuJoburg handei tinorumbidza Mwari. What else can we do? Nyika yatinorarama inyika inorwadza. Regai tipinde munyaya iyi. Makasimba here tete ndichinyora nyaya iyi ndiri kuinyora ndiine bundu pamoyo, bundu risingasereri. All my hard work tete yakayerera down the drain. Ndaiti ndikati shande tete ndichine simba ndozouya zvangu ndoretire kumusha kuZimbabwe ndichienjoya pension yangu tete, asi ndakaronga dende at my old age. Ndakura kudai, ndachena ndebvu tete kudai tete. I'm starting all over nekuda kwemharapatsetsetse nondira mutsime yandinoti mwana. Kana katsi kasanduka inenge isisiri katsi asi kuti rinenge rava gora tete. I've disowned mwana uyu. Ndakatoudza hama dzangu kuti kana ndikafuma ndakafa chiedza asauya kunhamo dzangu tete. Ndiri murume abva zera, ndatova sekuru wevazukuru. Makore apera tete ndakawanawo mukana wekuenda kunze kwenyika, ndakawana mukana wekuenda kuAmerica. Ndiwo mazuva angawo mazvinyu tete. Paiva nenzara munyika around 2007 paya. Rwendo rwekuenda kuAmerica rwangu rwakaoma tete, ndipo paya paishandiswa $10 munyika. Yairohwa neinflation zuva nezuva. Process iyi yanga yakaoma tete kuti nditi ndava kukwanisa kubuda munyika kunotsvaka greener pastures tete. Kwaidiwa mavisa, mamedicals, mari yendege chaiyo. Mazuva iwawo hakuna aive the financial capacity yekusponsor relocation process. So I do sell some of my things kuti ndiende kunze kwenyika. Ndaiziva kuti ndaizoshanda ndodzosera zvandainge ndatengesa. Process yakazoita ndikasumuka ndikaenda ndikanotanga upenyu hutsva tete. Munoziva ire ya 2008-2009 yaingova yekuti munhu ararame chete. Saka handina kukanganwa mhuri kumusha. Ndaitumira mari yechikafu. Ndainge ndakazviudza kuti major developments aizoitwa mushure mekunge zvinhu zvatombova stable kumusha. Life in America was good tete, handidi kunyepa. Mvura haiendi, magetsi, good infrastructure, upenyu hwakanaka, zvinhu zvinotengeka. Ndakashanda nesimba tete ndichiunganidza mari yangu, asi ndakakurumidza kuonera kuti nyika dzakabudira idzi ukasarongeka unochembera uchingoshanda tete. Saka ndakatanga kurongera retirement plan yangu. Ndaizonovaka kuZimbabwe. Kana nyama dzakura dzaneta, ndaizonozorora kumusha ndava pamudya ndigere. Ndakaenda kumusha ndikanotenga stand yangu, one problem down. Ndaizonoshanda hangu mbichana ndichisumudza midhuri, zero pressure. Ipapo chiedza angava kuuniversity, saka burden yefees yainge yafuka tete. Ndakasiya ndaitisa plan. Ndikaudza chiedza kuti ndinenge ndava kutumira mari yemabhiridha yesimende tete. Ndakadzokera kubasa ndizonzwa nerunyere kubva kuti chiedza ava kuchaya mapoto nomumwe murume. Ndakabata foni kuti ndibvunze kuti chii chainge choitika ichi. Akandiudza kuti murume wake aimuda, kana mari dzazoita aizouya oita the proper thing. Honai, ndizvo zvava kuitwa mazuva ano kuti unogara nemwana wemunhu at zero deposit. Kwakafuma akafa unoudzane. Ndakaudza my young brother kuti atarise mafambiro achiedza, asi ndakaona kuti kubva zvaaenda kuAmerica, brother angu had sort of distanced himself from me tete. Mwana wamai vangu aitova boss pane imwe maini muZvishavane, asi ukama hwedu hwainge usina kuti tsepete. Ndeuya munhu anoda zvecompetition select. Ukada kuita sekuti wakuita mari bichana hachakufariri. Saka ndaiziva kuti kungotaura zvako hapana chinoitwa. Makore akafamba ndichitumira chiedza mari, achindiratidza mapicture eprogress yemba tete. Ndaifara kuti at least I'm going somewhere neupenyu hwangu. Every month ndaimeka sure kuti mari yebuilding project yaenda kumusha. Imagine the shock of my life ndichidzoka kumusha ndichiwana hapana chakaitwa, pangoiswa box chete. Saka imba yandairatidzwa pamapicture ndeyani? Regai ndimbochema all those years ndichishanda nesimba kuti ndigozoita pensioner ane pekuisa musoro. All those years starving myself of luxuries kuti ndisvike pamba pari dongo. Mari ndaitumira
Chiedza ameno kuti ndiani ainge amupfuurira. Ndiri kufungira kuti murume wake waanogarisana naye vainge vatenga stendi yavo nemari yandaitumira inini vadovaka. Tete ini ndainge ndashandira pasina. Kune vangati Chiedza boyfriend yake vainge vashanda mari yavo vakavaka imba yavo. Kwete murume waChiedza aiti achidhakwa aiswedera doro. Tete haana kumbobvira ashanda mukati muupenyu hwake. Chiedza ndaiti pandaitumira mari yebuilding project ndaitomisirawo kaallowance kake kokuti aitokwanisa kurarama, sort of appreciation yekutibatsira kwaita. Ndakabayiwa panyama nete. Pane vakabvunza kuti ko mai vaChiedza mudzimai wangu aripi? Mai vaChiedza vainge vakashaika when Chiedza was 2. I raised Chiedza alone, Tete, and I never remarried. Ndichitya kuti mwana wangu anozoiutritiwa, akashungurudzwa, akafunga mai vake kuti vakafa. Chiedza lacked nothing mukati muupenyu, akaenda to the best boarding schools. Asi mwana uyu wandigura kunorera. Ndine evidence yemareceipt ese andaitumira Chiedza nemaconversation ataite kuvakisa imba. Ini ndafunga hangu kunomusungisa pamberi pematare edzimhosva haisi fraud here. Live in boyfriend yacho is an accomplice as well. Handingati murume nekuti hana chaakabvisa chero kiti zvayo, saka vanotochaya mapoto. I intend to sue him as well. Vakadya mari yangu naChiedza. Murume okupi anodya mari yomo murume? Kokusanyara kana pane magweta ari pano kana kuti vanoziva mitemo uyai mundibetserewo kuti what is the best way to handle this case. Nokuti vari diaspora munoziva kurwadza kunoita kushanda kuti mari igopupuruka nemhepo kudaro. All these years nekukura kwandaita Tete ndotangazve kuti one ndotangira pai. Vese vari kudiaspora ndapota, don't be too trusting of one. Chero hama yako, chero mwana, tarirai kwazvazondisvitsa. Mari ine chitema, mari inopesadzisa hama nehama. Dai ndakaziva ndaikwira ndege ndichiona ndichiuya kuzomaneja project yangu ndega, kwete drama randakaoneswa naChiedza. Kana vari veukama they are having a field day neni, vari kufara zvokuti hanzi makore ese akaenda haana kana chinhu, zvakaoma hazvo. Asi vari kukangama kuti pavaida financial assistance vana vachidzingwa kuzvikoro ndaisenda mari vachibatsirika. Asi ini naChiedza hatichina ukama. Achatsvaka baba vake chaivo. Apa kana rimusi ndine gora mumba, Tete, chigananda chemunhu. Chero akaiswa mujere, torai maki yacho munoisa munyanza. Ndiani anojuta baba vake nyakubereka? I'll start over, Tete, painful as it is. Asi this time I'm going to be selfish with my money. Zvekufonerwa kuti sekuru vamedza demo handisi kuzozviteerera. Each to their own. Umwe neumwe ngaite life yake. Hama dzangu dzeZimbabwe dzakazara mativi mana ari epasi rino. Shandisai nyaya yangu sechenjedzo. Zvokwadi munopedza makore muchishanda vamwe kuti muchishandira vamwe kuti vazobenefita pazita renyu. Dai ndakatoziva ndakatenga nemortgage kuno kuAmerica zvaidova nani than zvandakaitirwa naChiedza. Handina hangu mate. Zvakaoma. It's painful. Like the pain, sometimes pain yacho nohonge ndoda kumwa mapirizi at the moment. I feel like I want to take painkillers. Notogwadzigwa pain yakadai. Because a life yatinorarama so usiri kunyika kwenyu. It's not nice. It's not nice kuti kana uchitora pafoni ototi hello Dave. Kana uri mukombe. You know what we go through. Ndinoziva vamwe mama vanoona channel panapa. Vaindudza kuti mama vavo, mai vavo vakatoudza mwana wekuti aite ngari kuripita 2 years achibhadhara school fees yemwana asiri kuenda kuchikoro. Apa mari yacho isingakwani, uchizvishotesa iwe, uchifunga vari kumusha. Chero ukafunga kudla nyama uti vidiyo zvino vari kumusha vari kudii. Handiti izvo kana vanhu vari kutokudla ende vane mari. Kana pane vanhu vane mari, vanhu vari kuZimbabwe. Zvizive izvozvo. One thing I want to say is if you are building something kuZimbabwe, kana kuri kuti uri kuvaka musha, vari kuSouth Africa pane non-resident account inoshandiswa kuFNB. Iri kuFNB you can open a non-resident account inotoshandisa address yekuHarare account kwamunobva ikoko. Handiti nebepa remvura iro inoshandisa address yemba yekuZimbabwe nebepa remvura remutero rekuZimbabwe. Kunzi chibepa remunicipality. Handiti account iyo inopinda maUSD chete. You can open in South Africa with your passport. It's for non-resident. Haitodi permit. Wochishanda uchisa maUSD yako mukati momo. Musi wafunga kuenda kunovaka tosvika tochera foundation ndiripo toona kuti zvaitwa. Number 1. Number 2, mabhiridha acho ane nharo.
also notice kuti mabhiridhi ane nharo. Takavaka imba yamai vangu tikavatumira imba ine open plan. Takavaka igwa rimwe jokosi rekuti up to now ndakazorora ndakasarenda. Apa matumira mazimari takavagwa rimwe jokosi rekuti aitoita nharo bhiridhi wachachoti aiwa hatisiri izvo. Amai vangu womukristu vangoti alright. Vari kudhiaspora munoziva zvatinoona.